Popular Dindera musician Suleiman Chimbetu has denied sensational social media claims that he made romantic advances towards former First Lady Grace Mugabe. Salavina mashoko nawo yakatsviridza aiwa over the weekend panguva ino panoonekwa kunzi Suleiman Chimbetu panguva ino pane machats ari kusekuleta anoonekwa kunzi angava ava kuapproacha aiwa the former First Lady wenyika yeZimbabwe aiwa anoti subscribe or like on the bell icon. Panguva ino tinoona kuti panapa BBC Zimbabwe vanobuda chiti there is a post circulating on social media where Sulu is said to was chatting to Amai anoposta mapictures amuri kuona in the screen achiita romantic advances. These chats they are being alleged but panguva ino ari kunzi ndeemanyepo. Panapa sezvamuri kuona achibvunza kuti who is this, then Sulu achitaura achiita advances kuna Amai. Panapa tinoendera mberi tinoona kuti BBC inoposta hendo yaChatunga Mugabe yamuri kuona nomuda ichinzi Chatunga Mugabe, the son of the former president of Zimbabwe, the late Robert Mugabe, come after Sungura musician Sulu Chimbetu. Tinoona kuti pahendo yaChatunga Mugabe anobuda achiataka Sulu achitaura mashoko ekutuka mamwe atisingati titaure panapa. Tokondenya mberi panapa panhau iyo yaSuleiman Chimbetu yazofambirwa panguva ino. Toendera mberi mobuda because the online reports which went viral over the weekend alleged that Chimbetu proposed to the widow of the late former President Robert Mugabe after a chance meeting in Mazowe, and that he was subsequently reported for harassment at the Rai police station. Speaking to Zim Live on Tuesday, Chimbetu denied ever approaching the former First Lady and labeled the story as a deliberate smear campaign. In quotes, "I'm just seeing the messages and posts going viral about the allegations. It's not true. Nothing of that sort has ever happened. And these are just people trying to create content in a bad way," he said. Domashko anobuda panguva ine after vanachatunga vaya vakataka vana Chimbetu over the proposal. Panguva ino Chimbetu oya achiti handizvizivi, vanhu vari kungozama kucreata content vachishandisa nzira dzakashata. Endai kusection medu mudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, turn on the bell icon.